tsapo kana kuti mbuwa kumusana ndipo wakadzika. Asi Tapiwa Makore ndianga akabata musoro because kuti musoro ndongo ine dhiri rese. Saka imeka shoti ziso rake riri pamusoro. Saka tsapo yemusoro yanga akabatwa naTapiwa Makore achidzika. Tafadzwa Shamba ndianga akabata the remaining body. But pawakaenda kunokomita crime iyi, it was Tafadzwa Shamba, Tapiwa Makore and the friend to Tafadzwa Shamba angariwo muchinda ito ufuti zvokufidza mombe maikatsande vanga wasipo. Saka vamakura ndo vanga vakavheneka netochi ndo vandamudzipa paura hamuda kuti shirinyi but since ndandakamutsimbirira uku nekuku akashaya pawo handakuzotorongwa chinyi ndo vandamukata musoro. Pfungwa dzangu dzakutanga kugadzira hora manje kuti alright wona kebiji rawo kunotarisana nemazuva ekuti rinobumba rinoibva. Pfungwa yangu yakanditi vanga vachida kusara vachizotengesa kebiji vari one. Saka chigevha chari kundiitira ndikati hainaro kana ndaona muono wakadai anonyepa. Iyi munyaya ndakutomupinza munyaya iyoyo. Kana tichienda tese kana chibuda tobuda tese abude ndisina kubuda. Vataura kuti musoro hausiriwo. Inini sini handine musoro kai. Yamingani? Wandinawo kai inini. Neuyu wavati hausiwo mwana kwa. Ndiye mubva yanodzoka itaura kuti musoro ndiwo mwana. Zviri pamapepa akabuditswa kuHigh Court. Mapurisa ekwa kuchitora musoro uye kwakwenda nawo kumusha kwedu. Izvo hazvichabuda manje apapo. Zvikuda kuti inini ndirambe chiti nchinzi ndine mhosva ndine musoro. Right, vaenda nemusoro kwekuye ndokunorakidza ana maitapiwa vakati aika ko ndewani komusoro ndewatapiwa wabva kupi DNA kuti ndewake zvikanzi kwanditi makati mukuru ane musoro saka uyu ane musoro mingani ko mwana zvimwewe ndaita sode mutongo wakati vanhu hafana kuwana rusununguko sezviri kuitika izvi kuti ndinonzwa vachitaura pasocial media vachiti takasununguka zvedu tiri kutorarama zvakanaka. Shuwa zvandibata ndarwadziwa ndashaya kuti ndoenda kupi ndashaya dai kwaive kuneko kuti ndinokwanisawo kuenda ndinobatsirwa kuti vanhu ava havafani kusununguka zviri nani avo vari vapenyu kudaro asi vakagarawo zvinorwadza kuti vaone kuti shuwa zvavakaita se zvakaipa. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Muri yeZimbabwe handisi kuda kukupedzerai nguva yenyu. Regai ndigare ndapinda munyaya yacho nekuti nyaya yacho yakarebesa. Pane mhondi dzakauraya mwana anonzi Tapiwa Makore mugore ra2020 muri muna September ndokubva vazosungwa. Vakomana ava vakatongerwa rufu. Vatongerwa rufu vari muprocess yacho iyo yekuzomirira kuurayiwa. Mutemo weZimbabwe wakazonochinja zvikanzi kune vanenge vapara mhosva dzakafanana naidzodzi havachatenderwi kunge vachiurayiwa asi vakurarama upenyu hwese vari muprison. So vakomana ava nyaya hombe yazoita kuti tiuye pano nevhidhiyo iri ndeyekuti vakomana vakubuda vachita sekuti vari kusvotesa mhuri yavakaurayira. Vakomana vakubuda vachita sekuti vakusvotesa vanhu vavakaparira mhosva kunyanya baba mukuru vari kuita sekuti vari kurwadzisa hama dzavo vachiti inini ndakasungiswa handina zvandinoziva. Ndofunga vari kufunga kuti pamwe president angavanzwire tsitsi akavabuditsa. Saka ndine mavhidhiyo andakabata panapa kubva kwavari ivo ana baba mukuru, Tafadzwa Shamba nefamily, vaprofita nedzin'anga. Mavhidhiyo andinawo atichada kuti tigoaisa panapa tione kuti tingabuda nei pane zviri kutaurwa naTafadzwa Shamba, baba mukuru, family, vaprofita. Vakomana ava vangange vachinyeperwa here kana kuti ndizvozvo? Hey, zvakaoma. Tafadzwa Shamba ari kuti iye pane zvese zvaakabuda achiita zviya hanzi idrama, ifirimu, hakuna zvinhu zvakadaro. Plus ndaifunga kuti pamwe Tapiwa senior ndiye aronga dhiri rekuti inini ndisungwe azosara achidya mari yemakabhiji. Guys, ngatipinde muvhidhiyo mozotaurawo mega zvamunofunga mucomment section. Ndezvekuti ini ndaishanda pamba Tapiwa Makore senior tichita zvehorticulture tairima cabbage. Saka mukurima cabbage muya
takatanga tiri 10 kusvikira nhamba yazodzikawo maringe nekuti basa ranga rashoma ndokusara taa 7 tiri 7 kudaro seedbed yedu haina kubuda zvakanaka because yaifanira kunoburitsa 50,000 plants but isu taiona ine mashizha tichifungudza zviri right asi muridzi webasa iri manje achiuya achizoti aiwa muri kuona here zviri kuitika mwoyo wacho ndokebheji saka hapasisina mwoyo mizhinji yacho yakadyiwa nditumbuyu saka ndofa kutosara zvema 15,000 handichakwanisa kuenda mberi nemi saka zvatakuita nezvokuti imichisara ichishanda 15,000 yasara ndaida kudhirila bhoho but hazvichaita kuti ndidhirile ichi bhoho ndobva atisiyira mbeu yaya nezvekushandisa ndobva atakura muridzi wenhingi chayasiri tapiwa makore uyu kumberi kwatapiwa makore kwangu nemuridzi weprojekti iyi aibva takura zvinhu zvakachibva aenda tasara tega ndokubva tachitora mbeu iya ndobva tanoisa kumagadheni takudiridza nechitsoka-tsoka chiyachi right tiri ipapo tiri 7 ka vamwe 2 ndobva vasiya basa ndobva tasara taa 5 nekufamba kwenguva kebheji rinotorongo yakati rebei ndofamba munozinzwisa vamwe vakashayiwa mwoyo murefu wakasiya futi basa ndobva tazosara taa 3 saka zvataita ndezvekuti taihaya vanhu kuti batsira basa rerepa kugarden since tanta vashoma saka tainovatora pandari toziva tovatengera hwawa pai pandari paipai right zvadaro musuwo wazo infact uyu asati ashaya tapiwa tiri 3 kudaro 1 wacho akabva azobuda futi ndobva aenda abva tisiya tatu ini namudhara makore saka tainga takutaurirana kuti tozongosheya mari iyaya zvichienda nekuti mudhara makore ndiye muridzi wenhingi saka ane commission yako zvichienda ne 60% yaanotora indotora 40% fine musi wazazoitika zvekusheka kwatapiwa makore uyu zvangamira zvakadai so takaenda kubasa as usual kuseni ndobva tadzoka tichipedza basa tadzoka pahwa paipa takutora tibhadhare vanhu vatibatsira basa kubva kuma 10 ndobva baba tapiwa makore senior vanotora mari yavo yange yasara pangore yanga vatengesa kunonzi kwachaungama ndokudzoka takutotanga unwa wawa kuma 6 ndopakazoya nhume ichiti tapiwa makore ari kudiwa nevekwana makore muri kudiwa kuvillage ivo anatapiwa vakavakira dzimba dzavo kwechibhozwero so saka vangozvakanana nemari vabvaenda one side vamwe so vabva vasara kuvillage saka vakazotora uyu tapiwa ndiye anga ari mukuru kumusha ndobva vaenda naye kuvillage kuya vasvika naye kuvillage zvakanzi mwana haasi kuonekwa junior 7 ndobva vakunotsvaga mwana first day ndobva vamushaya usiku iyoyo ini handiko vadaro kuma 9 ndobva vanoti vakadzoka kuma 9-12 handizangu kuti 9-12 bhozi vakanzozvita I'm sure kuti vabuda vachakuexplainirayo pavo ini as usual kuseni ndobva ndadzokera kubasa kwedu kuya ko mudhara haufa zvakanzi chama ndakatoneta bika chikafu hatina kana chatakambowana kana kudya kana kudya chibika tidye bhozi nhasi kuseni kono tikudzokera futi kunotsvaka mwana fine ndobva ndatora chikafu ndobva ndakubika ndiri mukubika imomo ndopakauya munin'ina wavo achiti mudhara mukai pane zvawanikwa kumba kwemuzukuru wavo iwa chitoso zvakanzi bho handi shamba chisiya zvekubika handi tinombonoona ninge zviri kunzi zvawanikwa ndobva taenda tese saka tichosvika mukadzi wacho wepamba ipapa aiti inini ndaona ichiri payadhi pangu kuti ndizochiwana ndaona ndichitsvaira yadhi ndobva ndaona muhwezwa ndandatedza muhwezwa ndandasvika pane muhwezwa saka chauya nembwa panapa imbwa iyi yanga ine tukutu tuvana zvanga ine tuvana kudaro yauya ichitiri kuigira vana chikafu tukutu tukatuya ichibva nenhingi kwayakanotora chitoso chiyachi fine ndo zvazosvitsa zvinhu panapa alright fine isusu taakuchimirira polisi because nyaya yaudzwa polisi kati alright mudhara muchisarai muri papi muri panapa ini ndakudzokera kugarden fine pai polisi inonzi inosvika ine pesa apa ndichagona kutsarawo zvokuti polisi asi ndakuti hazvokukudzira zvandakazonzwa right polisi yasvika vanonzi vakanoita search nembwa manje vakutsvaga ndobva vatanga kuwana ichi chemwana ndobva vaona mine imwe pisi yainzi
yekuzvigadziko here ifirst day inhandipa ndobva polisi yadzokera ndobva yadzoka futi second day ndopa yakati yakuita search isati yapinda musearch reganidzoka kumashure michana yasaturday yacho manje ava vamakore tapiwa senior ndobva vachituma ana mainini vavo kuti vatsvaire kudzimba sinzi taigara ivo nainini tiri vangani tiri 2 chibhachura kai hapana mukadzi wavo ari kuno kumufakosi kunoku saka vakuti ana maini chienda munotsvairira kumba because mukadzi wangu akuya kunhamo vatozviona kuti yanhamo yamamakore ndopakaenda ana maini vaya kutsvaira ndopandakapindira munyaya iyi inini ana maini vaya vaenda kunotsvaira manje mumba mababa makore ndo mataichinjira tichisiya hembe dzedu ndoma vakaona trouser raive riri kukitchen trouser ndere white plain white raive riine madrops kumakumbo kuno kueropa mukutsvaira muya maona trouser iriya havana kuenda kuna makore senior tapiwa vakabva vaenda kucid iri kunhamo uko netrouser avo aiwa vakaenda neinformation chete vakanzi taona kune trouser nerichi rine ropa ndobva vakuunganidza family yese yana makore vakanzi zvatafunga kuita search zvatakuita search yedu iyi tiri kutanga nekwenyu ana makore kuma low density vakanzi aiwa haisi problem ndiva vari kuauthorize zvipi izvozvo ndobva vaenda kuya vakatanga dzimba dzekutanga yavo yabva itikwe number 4 vabva vatanga nemubhedhuru havana chavakaona mubhedhuru ndobva vauya mukicheni meyamere vachingopinda mukicheni vanonzi vakasusumudza trouser yayo vakati kumudara trouser iri nderenyu vakanzi ndere mukomana andoshanda naye panapa ko indakuita ropa saka ivo vaiziva kuti ndakambenge ndauraya hukumba mavo iyo vandigira huku dzechiboy marodhiranayo saka handi ukatsika musoro wehuku ukadimbura pane ropa rinoburitswa netsinga dzeyadzi ndo ranga rakasplashira kupi kutsoka kunoku zvakanzi izvozvo tazvinzwa but takutakura trouser iri kana muchiti imimi ndere mukomana takutakura chi trouser vakanzi vakati ndonomutora here kugadheni azvimirirei munzwise nye zvetrouser hanzi vakati aiwa regai tingotakura trouser iye hatina pressure nayo isaturday kai ndobva vaenda sunday hakuna kauya monday hakuna kauya tuesday ndobva vauya kuzonditora kugadheni kuya same hanzi chamwari taona marimi rako ayatiyevedza inasi kutoziva kuti idhikazi zvakanzi basa iri unorigona indotone maplots saka tafunga kuti kutore unosumudza plot yangu zvinoita ndikati nemufaro ndikati zvinoita ende ndafara ndaiziva kuti mwari ndopa wachandisvitsa handisi kuziva kuri kuenda nyaya zvakanzi saka chandiye uchititsanangurira zvakaitika shamwari yangu tichienda zvedu chiriperekedza ini ava navo ndikuti vabva navamakore ava kunhamo muri kuona zvinhu zvacho wamakore sini yangu varipo ndo vauya nevanhu ivava kubva kunhamo ava ndobva vasara mugadheni ndobva taenda kumba kwavo kwekwe kwasara kwakapakwa kanowa tichisvika paya ndakapinzwa mukanowa kweke hanzi ndiononzi tafadzwa shamba hapana kachandotombovhunduka ndikati handini hanzi ndiwo muridzi wetrausi ndikati hanzi saka ndiwo munhu watiri kuda trausi mama toriratidzwa handisati ndarakidzwa handiwo munhu watiri kuda taenda newe ene alright fine samazoziva sei kuti ndo trausi kutaura mama mbotaura here nasini hapana hapana vakangobva musuwo waenda trausi ndo wakauya chindiudza kuti trausi rai ratorwa rai ndikati harine basa reyo kana vakatesta vachadzoka naro ndozvandaifunga kuti richangonotestwa nekudzoka right ndatorwa pepe ndatoiswa motikari dzatochena tabva ipapo muri kuona nyaya iyoyi ine mamwe macoincidence ekuti kana kuti uti zvandotaura zvine sense zvinogona kushaya sense zvakanzi iwe unorara kupi ndobva ndaenda navo kumba kwandorara ndobva ndavarakidza rumu yandairara meyameya vapinda vakuita search onai murumu meyameya mandorarawo manje friend yangu yakauya negirlfriend yayo haana kundiudza zvinhu zvipi izvozvi kuti pauya negirlfriend vaita 6 angonzwa kuti atatu mangeti kudheni kwako namaimfana kati haisi pressure indiri kugadheni uyo aenda kumba kwangu since anga nemukadzi saka akaona kuti hapana imwe paanogona kuchetieri ndobva aenda saka
akanoona mukadzi wake uyo futi ari kuma MPs ndobva vaita zvavakaita zvemusikanzwa iyoyo ndobva apukuta 13 ngeblood rere ndobva asiya aviga vhesi rake rere pasi pehembe dzangu ini muri kuona manje mumba mandoraro asi ini kwandiri kuwa hakuna chakataurwa vaita sechi yavo ini handina chandotovhunduko ndobva vanosangana neningi nevhesi rere rine futi chi blood uko trouser rangu rine blood umu vhesi rere rine blood iri harisi rangu kochamataurereka zvakakwana onai zvinhu zviri kuitika ini vhesi iri ndozva ndiri shamwari yangu anonzi Terence sakanzi aiwa haisi problem iye haisi stereki isusu ngatiendei kwamurewa ndobva tatakurwa ndisu kwamurewa kuya ndakasvosvorara zvakanaka first day second day ndobva ndamutswa kuma 6 panoita parade hanzi handei interview chama titaurire nezvetrauzi kuti zvakamira sei trauzi ropa riripo ndere huku hanzi aiwa iwe ene zviropa remwana ndorava kuti ndere huku kati zveshuwa imbonyatsozvitsvaga iri teste munhu hanzi hatina nguva yekutesta iwo ndiwo munhu wacho uri kuziva ropa ripai saka what's the need yekusoromani ticharitesta asi tinounzwa iwewe kubva mukana wamani mako ino ndobva vamboita kukakundisiya kuma 9 ndobva vandidzokorora futi vanditora hanzi chama takuda serious haipapa zveshuwa vanga vakuradza kuti vakureacta hanzi taurire chimbodidi mpama chimborowa pasi petsoka taona kati hapana chiri kuchinja undirova kana usandirova hanzi iyi nhubu taipe nhubu handinai pai pabridge pane panonzi pabridge ndaendeswa pabridge pai zvavanoita pabridge isimbi inotorwa unenge wakasungwa aya maoko aya wosungwa kumakumbo wobatanidzwa makumbo neningi wopfekera simbi wokusimudza musoro uri pasi wokuisa patebho musoro unenge watasa pasi izvi zvakabatana pivot yairi pasimbi yayi muri kuona kuti kana makatasa picture yacho anenge ari ma1 saka ndarwadziwa pai nekurwadziwa kwakuya ndobva ndaita tsvina ndobva ndasiyiwa ndobva vanondigeza tsvina iya paloni pavo zvakanzi anyway saka ndadzokera ndobva ndakachifunga manje kuti marwadzo ese andiri kuitwa aya inini hapana zvandiri kuziva ende ndikuramba ndichitorwadziswa wese saka mukutaura muya pane pavakanoitwa era ivo manje sokanzi iwo mfana iwo unofunga tinopenga here iwo isusu tinofemberere are we prophets takati no saka rufunga trouzi isusu tiri kunhamo tongofembera tikumba kune trouzi takatopiwa trouzi iwo nabhosi wako iwewe waitoti mukomana handisi kumuona zvakaita se ndobva ndabatikana tikati okay chitarisai kuti kubva musi wandatorwa kusvika musi wacho iwewe handiti accused wangu uyu ndo bhosi vangu ini vanga vasina kumbobvira vateera kupolisi ndakati ndosaka vasiri kuuya kupolisi ndiye munhu akainitiata nyaya ipi iyoyi pfungwa dzangu dzakutanga kugadzira hora manje kuti alright onai kebhiji ravo kunotarisana nemazuva ekuti rinobumba rinoibva pfungwa yangu yakanditi vanga vachida kusara vachizotengesa kebhiji vari 1 saka chigevha chaari kundiitirai ndikati hainaro kana ndaona muono wakadai anonyepa iyi munyaya ndakutomupinza munyaya iyoyo kana tichienda tese kana chibuda tobuda tese habude ndisina kubuda ndazotorwa paipaika zvetsvina zvapera kai ndadzoserwa futi kupi kubridge kwako ndikati handingarambe ndichirwadziwa ini regai ndigadzire nyaya panapa shamwari ipapa ndopa uchatofira ukasataura chokwadi ngati haiwa regai ndikudzei chokwadi manje ndenda kutaura chokwadi ndiri pabridge ka hanzi wakutanga uchirekodha manje ndiri pabridge ndikati manje kana ndiri panapa hapana chandoti ndisunungure ndinyatsira se ndobva vandibvisa paya ndikati ndakatumwa nani fact ndichiri ipapo ndikati ndakatotumwa handakuzvita ndiri ndega nepfungwa dzangu ndakatotumwa natapewa makore sini asi tanjiziza mfana wanga chingotindira nyangu nehama dzacho dziri kutoziziva zvinhu zvipi izvi fine ndakochonorwa nditaura tinzwe maitikiro akaita nyaya ndakati ndiye akandituma achiti tinoda kuita bhizinesi rekurima makebheji saka tiri kuda kuchekeresa
munhu tikwanise kuti rikure ndinda kubika nhema dzangu kuti uyu chete apinde pai zvakanzi alright mufana zvizhinji waita basa isi achida kuti uzvitaurire munhu akaita sei akakutuma nekuti tandazoudzwa iwe kuti iwe wakapiwa mari ukapiwa motikari yekuti usataure mazita evanhu vakaita sei vakakutuma. Ndikati alright zvadaro vasununguka manje ndabviswa pabridge pepe ndobva ndadzoserwa chi vabva vaenda kunotora chi Tapiwa uyu handimaziona manje Tapiwa wewe auya akaswetswa murumu akiendeswa Kongo handimaziona zvayo hamuna kuonana uye asi kuziva zviri kuitika ndiri kuziva kuita sei zviri kuitika tasumuka mangwana tanzo kukoti hapana chataurwa chizhinji asi tisataenda kukoti vakatodzoka vatora uyu morning for interview vabva vadzoka kwandiri zvakanzi akwewe uri kuti inge mudhara wacho ari kujambwa. Ndakati asikana neme mukati anga abvuma here ini ndinobvuma because handina kukamanani nemufu ini ndinokudzai chokwadi iyeyi haanga kubvumire nyaya nokuti akunyara akutya muhama uyu saka haanga kudzai nyaya iyi andimugona afine paya tazobatanzwa nauyu takuenda kukoti tasvika kukoti kuyayama tabvunzwa saka inini 40 years pandakasungwa ini ndasana mbosungwa gore ripi 2020 saka takukoti kuya ndakatofunga kuti ndo koti yaita sei yatanga zvakanzi uri kubvumere nhau iri kutaurwa yekunzi wakadai tada kuendeswa kukastudi. Ndikati handisi kubvuma ndobva anyora abva ashedzwa uyu andobva asikurambo zvakanzi takumbokuchengetedzai endai kurimandi ndobva taenda kurimandi ndichingonosvika kurimandi kuya pane inonzi anzi form 86 here request chichi mhene kupolisi yayi inosikotora musungwa kubva kurimandi ichiendzoserawo hazvinomboita 2 hours ndobva ndasikotorwa nepolisi yayi chii chandakutorwa ndaramba kukoti kuya handimukuona zvakanzi shamari handi tatorwa kupolisi kuya ndadzoserwa polisi zvakanzi shamari uda kutamba nepfungwa dzedu indigaya futi kuti akurohwa. Ndikati muri kuona ndiregere muofficers inini pepe ndanichingongochiko kuti semhosva handingangobvuma mhosva ndosamaona ndaramba hanzi aiwa kuti usishandira chibhanditi saka iwe unobvumerewo kuti tichienda anonzi indications handiri kuti zveshuwa makazviita iye chanchiri chibhanditi ndikati zveshuwa uku ndiri kuzvidzirira kuti ndisasarowo hanzi tiri kuenda indications unobvumere ndikati indications tienda hanzi uzive kuti akuenda indications musi weTuesday. Ndikati aise problem I'm ready kuenda indications pepe ndasiyiwa ndadzokera futi madzokera ikoko madzokera kurimandi hamuna kuwanana here time muri 2 months nabosi ayo uyu mheno zvaatoudzwa uyu asi kutoda kusangana asi kutoda kutondiona ndati ndiye munhu akaita sei akandituma handiti yeti uyu asi munhu akandituma atoviriwo nekwaari but inino musakanganwa nzadzi kuti ini ndakatoviriwo kusaidi uku kuti ndiye munhu akapa mapurisa trouzi rangu saka handisi hapana ari kuda kuona mumwe taitopfudzana kudai kana mumwe akatanga kutoenda kutorera handiendi kusvika adzoka ndiona hapana mhoro hapana chii saka izvozvo zvakakrieta kuti pataienda kumainterviews kupolisi uyu aitaura zvaanoda uyu aitaura zvaanoda fine tatorwa ini ndadzoserwa kwangu munoziva kuti takagara vanhu munotaura muchionesana kuti nyange yakamira so zvakadai hama onai imomo manje tatakubatsirwa kubika kuti ona shamwari iyo kesi kanotaura chokwadi kuti hauna kuzviita iwe kutoti uyu akwane havapinzwi nekungotaura kuti iwo ndiye akandituma takuchigadzira nyaya samukugadzirwa kwenyaya ndaipiwa mafix mutorewo iwe umise muzvinhu izvi 1 besides iye chete ita kuti paite zvimwe zvinhu zvinobatika zvinogona kutambirika kana nedare kana nepolisi. Ndikati alright fine saka chipiri chachiya chinosvika nezvimwe zvandamboudzwa boti taitoti tichibvunzwa mubvunzo kuti ko ukazonzi
ndopindura zvandofunga kunzi ukadai hazvinyatsobuda asi ukadai tichipananawo maadvice aya advice emaloya emukati mamuri muchiri mandavyo. Saka ndane line rekutanga naro zvakanzi handi kuma-indications uri ready ndiri ready handi tatosunga pai tatenda takuma-indications kuya masvika kumusha ma-indications hatenderwi kuva pane munhu padhuze saka vanhu vakatoavoid tandi nongonemwe kambani handizviti inonzi yaitora nhingi iyoyo tiri muya tasumudzwa takutoenda kuma-indications zvakanzi chitaura mafambisiro wakaita nyaya tikati ndakaona tapiwa ari papa achitamba ari papa ndobva ndamushedza tapiwa uyo ndobva auya aitamba nana ndakati ndakamuna ari ega ndobva zvaita sendana ndamuti urudiwa nababa vako since pamba pavo paitombobikwa wawa vasati vakunamata iye kundiziva itondiziva handiti sekuru vake aivaziva nokuti bamukuru vake aivaziva nokuti ukama wani wavo saka hazvina kunetsa kuti auye kwandiri bozi vaindibvunza kuti angangouye here musingazivani handi mazoona wamutora ndobva zvaita sei ndakati ndo ndamuti urudiwa nabamukuru wako zvanzi uya udye sadza nenyama saka kuti nyama ndo zvakanyanyomudhonza pfungwa ndobva abvuma kuti asi kusumuka kuenda neni fine aiwa carry on ndakati ndobva ndamutora ndobva takuenda kuti nditi tinopinda nemurodhi chaiyo asi sinomo ndobva ndatora karodhi kemusango ndini kusvika pamba pemudhara tapiwa sini yawo masvika mamaita sei ndakati ndakabva ndanotora sadza ranga rine matemba ndobva ndamusira ndobva ndaenda kuhwawa kuna tapiwa makore muri kuona ndakuchinyatsomukwanisa manje kuhwawa kuya ndakamuti basa raira mandituma ndaita sei mwana ndauya naye akumba uko zvazvadii ngati ndatatengerwawo zvikanzi chienda munogara nemwana ndiri kuya kupi ikoko ndaenda ndadzokera uko ndiri kutsanangura kazvinizvi ndaenda ndadzokera ndine chigubhu changu zvanzi chigubhu chacho chiri kupi ndakati handisi kunyatsoziva nekuzobva kwandaita but chigubhu icho chakatonyorwa kunzi topoto chandinoziva ndo chigubhu chatinoshandisa kutenga wawa everyday tiri pabasa zvaiva zvitotu zvigubhu chimwe chacho chakashayikwa asi one chakasokota se chakasokowanikwa saka madaro ndobva maita sei ndakati ndabva ndatandarana nemwana asi ndichitandarana nemwana ndakaona kuti handina kwandikaende kumberi nemwana ndiri ndega achapedzera akundinetsa kachema ndakazotora hwawa ndobva ndauwanza shuga kuti titenge maiyo ndobva ndamupa ndobva hanwa ndobva adhakwa ugadzirwa kahwese hwatagadzira nhingi nevamwe zvazvada sei adhakwa nanamusi akarara ndobva ndadzokera kuno muti mudhara arara amanheru ndobva takazouya ndichiti inini naiye tapiwa makore inini ndobva ndabereka mwana tapiwa makore ndobva atakura mabhaketsi nezvimapurasitiki zvokuisa zvinhu zvaida kuiswa imomo zvacho chii chimwe chamakatakura ndobva tatakura zvimakapetsi nemapurasitiki ekuwaridza maizvitorerei mapolisi iri kundibvunza tichiitira kuti ropa risaende pasi nechikonzero chei ini uku ndichanovhunzwa ropa handitika ifake indication ropa reya ndinowana papi inini pandinoti pano pane ropa ndofunga muri kungorinzwa drama riri kutaurwa nemukomana uyu maybe ari kufunga kuti vanogona kubuditswa sinzi vakambobviswa kumutongo wekuurayiwa vakanzi vakurarama life in prison saka vanofunga kuti maybe tikapawo chichemo chedu president achaongorora oona kuti vakomana havana mhosva vobva vaita se vobva vabuditswa guys zvakaoma zvinorwadza asi dai vangotaura vakomana ava kuti musoro uri kupi musoro watorwa wemwana wanovigwa pamwe chete nemutumbi ndo vhidhiyo ranga ndinaro muzuva ranhasi takata vhidhiyo rinori nekuti vamwe havadi kuona chinhu chakarebesa vakaona chinhu chakarebesa chinozovabhowa asi ivo vachida kuona ngatisanganei panext episode bye bye.